shamwari dzedu titambiraiwo motiregerera pane zvizhinji kwazvo zvingatikonzera dzokera kuye kwatakabva titsvake mabasa nedzidzo yatakadzidza muche tose yakambani ingatitora isu dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa Yakajanuka tadzidza mabasa ewakwebezilo namabasa musatibanane watokotadzira tadzidza kwebezilo namabasa musatibanane watokotadzira. Ngoma Stuart Magadi. Tinofara Magadi. Na muchakumbira kuti mungoti zvishoma, mutaurisa zvishoma so that titeka kunzwanana zvakanaka. Patisei panapa. Apara nani. Makadzika chii maitwa sei nasi? Aiwa mugariro plus flu iri kwa mazuvaano. Kwese kwese flu ndofunga kuti chando nditi? Aiwa chando chana chiri kwese. But nasi kuti nani muona nasi atinanga na majuice. Ya zvicho kwadi. Akutori nawo majuice zvicho asi kuri kutonora. Especially panguva dzekuda kuti konoedza uku. Aiwa ndo pane dambudziko racho narese. Tasanga nasi panapa pa Kadoma Farm Prison. Mosha yakakupinzai mukati meusungwa imosha hii? Amprobary nerepu. Ndo zvakandipinza munomu asi mosha iyi yanga iri yekupomerwa. Mushure mekunge tisinganyatsogarisana zvakanaka mucommunity. Saka vakabva vandorongerawo ravo gamba vakati ayo peta tingomurongera chitende tingomupinzisa mukati ndo kuve ndiri panapa nhasi. Asi kuve kwangu pano ndakanga ndichizvisvora asi ndazoona kuti ayo pane chinangwa chakanga chiripo chaida kuti chigadziriswe. Saka iko zvino ndakanyatsokuona kuti ayo pane zvaida kuti zvigadziriswe zvachona ndo zviri kugadzirisika mukati meupenyu, nekuti ukaona chinzi mwana asingadiwe haarayirwi, asi mwana anodiwa anorayirwa. Zvisinei kuti waita musikanzwa here kana kuti hauna. Ndo kuve kwandakaita pano kuti muzondoona ndiri sezvandiriwo nhasi uno ndiri panapa. Ndiri munhu wekuti panze chaipo ndandisingazviiti zvandiri kuita nhasi, asi iko zvino ndakuzviitawo kuburikidza nerehabilitation. Kuburikidzawo nanagogo vandoshanda navo nanasekuru vandoshanda navo. Ndatoona kuti aiwa zvine pundutso mune ramangwana. Kuti kana ndazovawo panze apa ndiwo munhu anenge achizivawo zvaari kuita. Ndosaka muchindoona ndiri pano nhasi. Ndiri kunzwa mabasa akanaka. Ndisandasvika ipapo ndoda kunyatsokunzwisisa. Nazwa muchitsanangura muchiti kungopomerwa kwandakaita nevanhu vandainetsanawo mukati menharaunda. Ndoda kunzwa kuti parobhari sekutaura kwamaita mukati ndine mhosva mbiri dzandakapindira munhu, zvakafamba sei? Mhosva idzi ina ndaudzipara, asi kuti pane mudzimai wandadzokerana naye. Mudzimai wandakadzokerana naye pane kupesana kwatakaita mushure mekunge achidanana neumwe murume. Ndo pandakabva ndanetsana naye. Semunhu wenyama ndasvikawo pakuzosita maoko sirizvo ndokubva aendawo kunomang'ara. Sezvo pakanomang'ara munhu akanoudza iye ndiye munhu waidanana naye. Ndobva atonhangira zvanzayo kuti murongere nyaya yakanaka kuti anyatsokunyura, ngatimufremerei nyaya iyi yekuti neyekuti. Ndopa ndakabva ndafremerwa nyaya idzi. Ndakazunguka rukiro ndatongoya ndatongosungwa nemapurisawo ndisina chandoziva, ndichitobvawo kumunda. Ndo pandasvika ndobva ndabatwa kudaro nemapurisa. Ndakamboda kumboti netsanei nawo nenyaya yekuti sezvo ndakandisingazivi mhosva yangu kuti ndeyei. Zvikanzi mhosva yako unoinzwira mberi. Saka ndava kumberiwo ndo pandakanonzwawo mhosva yacho. Ndati aiwa zvisinei
mwanakomana wemunhu wanakangofira mhosva yasina kupara. Ini kureva kuti apa ndakufirawo mhosva dzandisina kupara haisi dhenja, tongonotaurirana kukoti. Kumatare kwachona ndikaonawo zvakakwidzawo zvakaramba. Ndikabva ndatongonzi aiwa through my experience ndobva ndatotongwa kusvikira ndizova pano. Ndo mafambiro akaita nyaya. Kurepa mainzi maripani? Ndainzi ndakarepa mwana ane 14 years. Anova mwana wenyu here kana kuti? Mukadzi uyu zvakaitika ndezvekuti indane vana 2 naye vasikana. Iye anga ane wake 1 musikana wanga agara naye. Ndiye wachona wandainzi ndakabata. Kuti kana pachinge paita mhosva dzine chekuita nerepi panoendwa kuzvipatara kuti panoonekwa kuti zviro kwazvo mwana akakanganiswa here, pakaenda here pakanouya maresults kana kuti maripotsi aroratidza kuti makabata mwana? Hazvina kana chakatombouya nokuti mapepa achona aitotaurawo zvaitotaura kuti zvese smart, asi mene kuti mweyayo wakangosimukawo kusvikira ndizongotongwa. Iye mwana pakanzi kutrial mwana akaramba kuuya, haana kana kuuya. Vese namai vachona dzamara ndangosvika pakungotongwa. Nokuti nyaya yakazonyanya kundiomera inyaya yerobhari. Robhari ndio yakanyanya kuzongoda kuti indiomererei. Neiyo repi yaino vakangoti aiwa hatingambodzisii dzakadaro. Saka vabva vangonditongawo zvakadaro ndokuuyawo kwandakaita pano. Ndichizobva pana ndichienda kuchikorombi ndobva ndanodzwawo neshamwari dziriko. Vandakaonawo variko vagarawo mukati. Ndobva no hama yangu ngatiitei mapepa. Tione kuti zvosvika papi. Ndobva ndaita inonzi self aid defense. Ndobva ndanyora self aid defense yangu. Ndobva ndaisimudzira nyaya yangu. Saka kuisimudzira kwandakaita ndakabva ndaenda kumatare kwavo. Ndobva ndasvika ndobva ndanokatirwa. Ndakatirwa ndikasarawo ndiri pari nani. Ndakasarawo ndava pari naniwo pari zvino. Kubva pa25 dzandanga ndasara nadzo ndasara ndiri pa10. 10 dzaine dzinobva dzazokatwa futi. Ndikasara ndiri pa6 point. 6 point dzaina ndidzandinotaura kuti iko zvino ndakutosvasvakira rechi 3. Ndikangopinda muna October ndoenda tova ne3. Saka ndo pandakabva ndatongoti hazvinetsi. Pandakabva kuchikurubi ndichienda kuCentral, ndikazobva kuCentral ndichidzoka pano. Ndobva ndasvikawo ndikaona kuti sezvo hazvingoiti kuti ndingogara, bheta nditsvagewo zvimwe zvekuita. Chero ndiri mukati menzvimbo yeusungwa ndichikwanisa kuitawo mabasa emaoko. Ndopa ndakazongoka rukuro ndatongonyogwawo navamwe shefu vanza Masaramusa. Ndopa vakabva vanditi zvauri kuita uchisona nemutsunda izvi. Nokuti ndaisona masaniyeti nemakepi, mamofaya nekunyora maflashers. Ndopa vakabva vanditi no zvauri kutoita izvi zvekuti unenge uchisona nemaoko izvi zviri nani uinde unosona nemushini. Ndikatomboda kumbozvisvora asi ndakadzama ndangorovera moyo padombo ndikati abhita ndiendi. Ndichitouyawo kunoku ndobva ndatoona kuti upenyu hwangu huri kutovandudzika, zvinhu zvangu zvakutoendererawo mberi. Panhau yerobhari ndakunzwa muchiti mudzimai ndiye akasvika pakundipomera. Pane here macircumstances kana roratidza kuti makanga mabva panzvimbo iyi muchienda apa kuti muzobata ningi kuti izopedzisira yanzi irobhari? Hapana. Nekuti nyaya yekungoti marobhari inyaya yanga yangokurumbirawo. Kuchingonzi kwakati kwabatwa vanhu. Saka ino semunhu aimbopota achibuda achienda kumakomba. Ndakona kuti ndikabuda ndikaenda kumakomba ndinoita 4-5 days 6 days ndodzoka. Dzimwe nguva nombonoitawo kana 2 days ndiriko. Saka pandosvika ndaigona kusvika ndonzwa kwakati kwakabatwa munhu ini ndesinei nazvo. Ndoti hazvinei neni zvekubatwa kwevanhu. Indozvitsvagira mari yangu. Asi sezvisineiwo mhepo dzakabva dzangosimukawo ipapo. Mukadzi pakangonotipirwawo izvozvo. Mukadzi ndokusvika pakundisungisa achitoti nerobhari semunhu aivanzi enda unomangara nokuti wakuvara iwe.
warohwa nemboma saka aenda unomhan'ara ndobva atomhan'ara achindiroverera achidaro. Okay. Saka handina kunzwa makore amakatongerwa pamhosva mbiri idzi. Ndandarohwa 35 years. Dzese dziri 2. Zvichinzi maarmed robbery anyanya. Ndobva ndarohwa iri 35 years. Pa 35 years dare ndobva randibvisirawo 10. Ndikasarawo ne25. Pa 25 ndobva ndazoyo kuno ndikabvisirwawo ndikasarawo ndiri ne20. Saka ndakazondabvisirwawo pandakasara ne20 ndobva ndazonhangira pandakazoenda uku. Ndanokatirwa futi ndiri kuchikurubhi ndikabvisirwa 10 ndikabva ndasara ne10. 10 aina ndobva azokatiwa futi ikoko kuchikurubhi ikoko ndobva ndasara ndiri pa 6.6 ndo dzandakasara ndinadzo. Saka 6.6 idzodzo ndo dzandamhanya 3 dzandamhanya nangirini 2 point chakuti idzo dzandiri kumhanya izvezvi kuti October ndive ndinosvikawo 3 years. Yakaparikira kupi mhosva? Yaparikira muno mukadoma muingezi. Ndo maronzi yaparikira. Ndazamutsanangura kuti mapinda maenda kuchikurubhi madzoka pano maenda madzoka. Ndinoda kunzwa pamakatanga kusvika mukati mejeri muchivhuronza iwa iko zvino pamhosva dzawakaita idzi ndopa wakumbogara pano muchiudzwa makore aya ndoziva kuti kukoti mamatodzwa makore enyu matonzi 35 years mabvisirwa maita sei muchisvika mukati menzvimbo yejeri mashoko amakatanga kufunga sekunzwa kwatinoita jeri vazhinji vari kunzokwa vasati vane muono wejeri raiko zvino vachine muono wejeri ratinodzwa kubva kumusha kakuti ukanoenda kujeri unodzoka wafa ukanoenda kujeri kunodyiwa zvinhu zvakasangana nesimende kunorara vanhu vakadirwa mvura. Mune muono iwoyo muchangopindawo mukati mejeri ndike kutanga rupinda mujeri hongu mine muono wemunhu ari kutanga kupinda mujeri nejeri ratinoziva tiri kumba musati magara mukati mejeri maona zvakasiyana zvakadii pane zvese zvamainzwa nezvamazoona muri mava mukati mejeri kozvi? Definitely zvakatosiyana nekuti manzwero ataita kudhara yakanga iri ZPS yanga isari ya ZPCS. Chandinoona zvakanga zviriko kudhara nezvaveko iko zvino zvakatosiyana nekuti vamwe vedu vaiti vakauya kuno majeri zveshuwa munhu aigona kusvika panze ahararami agona kusvika panze ongoita nguva diki diki atofa asi vamwe vairaramawo. Isu takauyawo nekutyawo tichitoti kunourawa vanhu kunodii asi tagara hatina kumboona kuurawa kwemunhu kana kumboona problem imwe inonzi ingava yakaipa yatingaona seko vanofawo nezvirwere zvavo ndo vanofawo zvavo vanonzi vabuda vakafawo kuno kujeri noti panze anenge abva wane chirwere chake asi chipatara chiripo vanotibatsira vezvipatara veriabho varipo vanotibatsira. Saka kuratidza kuti zvinhu zvakachinja kubva pakuoma kwazvanga zvakaita zvichienda pakareruka iko zvino zvinhu zvaita saka kuti rerukeiwo mbijana zvangotochinjewo mbijanawo zvane nemuvono mumwe mutsva nekuti iko zvino takutombowana nguva yekutombogara semagariro atakaita tichitaura asi kudhara kwanzi mamusingatauri mese asi iko zvino totombowana nguva yekugara padhuze nepadhuze tichipananawo mazano tichiudzwa tichirayirwa zvinhu zvinovaka. Kana munhu anenge ane nzeve dzekunzwa anokwanisa kunzwawo ugamuchirawo chaanenge audzwa. Ukabvunzawo chaunenge uchida kuziva unokwanisa kuudziwa mune zvakanaka hauudziwi zvehasha. Ivo vana sekuru vedu nana mbuya vedu vatiinavo vanokwanisa kutivaka ndo vanhu vaina vari kutotivaka iko zvino
pane zvakudhara zvokunzi vanga vasina kana nguva yekutaura nesu, asi iko zvino vandowana nguva yekutombotaura nesu vachitivaka vachitipa mazano kuitira kana tavewo panze tive tichizivawo kuti kujere kuya kwainzi kwakaoma kuya iko zvino ndava munhu akutoitawo zvinhu izvi nemaoko, ndatovawo munhu wakutokwanisa kutosimudzirawo vamwe vari kutotambura, ndatovawo munhu ari kutokwanisa kutoumbiridzawo mhuri yangu mune zvakanaka. Ndo mamiriro akaita Jere, nekuti riri kutidzidzisa mabasa, vari kutidzidzisa zvekuita kuitira kana tazova panze tive tine zvatinenge tichizivawo, zvatinenge tabvawo nazvo muno mujere, ndo ruzivo guripo. Ndazwa muchiti maita yenyu ezvekutsunda nemutsunda muri panze apo, ndoda kunzwisisa chaita kuti murambe kuya kuzoshandisa mushini chii? Imi maita zvinhu zvinokuti zvinotokukwadzai maoko muchiita yenyu zvekutsunda nemutsunda, maitya mushini here kana kuti maita ibasa remadzimai iri ndingaonekwa here shuwa ndakuita zvemushini? Chii chaikupai kutya kuti muye kuzotanga zvamuri kuita zvakanaka kudai? Chaitondipa kuti ndidaro nyaya yekuti ndaingova nekamwe kekuti zvaimboitika kumasure uko, unogona kuti waenda ikoko zvishuwa vanhu ava hadzidzi hama dzedu, vanogona kusvika ikoko wondipandukira futi wonditi kwai waba chakati, sezvo mhepo dzichingosimuka unogona kungofuremerwa kana imwe nyaya. Saka ini habhita ndigare ndangoregedza kudi kuendako, asi nekuzofunga nekurangarira kuona kuti aiwa iko zvino kunonzi kune correctional, bhita ndimboona kuti correctional yachona iri kusevenza here yavari kuti iko zvino correctional, ndoba ndakatoona kuti inotori correctional zveshuwa, iri kutoshanda correctional yaye, asi haisati yanyatsa kuti geje chaiko chaiko, asi iri kushandawo, vari kuzamawo nepavanodi nepavanogonawo napo kuti tivewo neruzivo naye. Ndokutobvumawo kwandakatozoitawo kuuya kunoku kuti ndizovawo ndakugara pamushini ndichitosonawo hembe, ndichitoitawo zvakasiyana siyana, ndichitogadzirawo maflashers, zvinhu zvokuti ndiye chinyatsokutoona kuti chero ndikazi ndabuda panze ndine zvimwe zvandokwanisa kuitawo muupenyu. Saka pane zvandaita zvemutsunda zvese izvi kwanga kuri kutambisa nguva, asi kuri kutambisa nguva kudaro kwava kuri kungoda kuchofa wangu Jere, asi ndasingazivi kuti mushini wakanakira chinhu wani, kuti unotozovandudzikawo zvoutowo chero watonziwo wakutoitawo chimwe chinhu, iko zvino hembe dzataropfeka tosona tega, ndakutozisonerawo nemushini ndichitodi hembe dzavari kupfekawo madzishe tisitiri kutodzisona muno ndidzo dzamuri kuona idzi. Saka zvinhu zvokuti ndakatoona kuti chero ndikanzi ndavawo panze ndokwanisa kutosonawo hembe idzi ndotengesa, ndichisonawo hembe ndichitengesa, ndikatsvagawo kana mushini wangu umwe chetewo kana miviri, hapana chakaipa. Zvinhu zvokuti ndiye ndichatsokuona kuti zviri kuvandudzika muupenyu hwangu, zvotogadzira inini kutondibvisa pane zvimwe zvinhu zvakaipa zvichindisa pane zvakanaka. Saka zvinhu zvokuti ndotofanirwa kutozvitenda izvozvo kutoti kode ndakaramba ndichingoramba ndaizozvikwanisira kupi. Makaramba muchingotiza ana gogo nana sekuru muchingotsunda chete muri kuseri, dai izvozvi muri kuseri uko tatonzwai muone mumwe wedu ari kuno ari kuita zvemutsunda, ari kuramba mushini, kuramba zvinhu zvino izvi. Aiwa, yanga iri nguva ino yekuti pfungwa dzakanga dzisati dzanyatsa kugadzikana, asi iko zvino dzakazonyatsa kugadzikana zvokuti ndamunhu wekuti handichatyi, ndakungoita zvinhu zvangu zvinongori ndakasunungukawo, so zvinongori pachena, zvoti chero ivo vakandoona chero ndichishandisa kana tsono, vakandoona kana ndichishandisa chii kana chimwe chinhu, havana kana chimwe chinhu chavanokwanisa kuti vangakwanisa kuti vanganditi iwe uri kuitirei chinhu ichi, kana kuti chingazonzi chinganditsikisa ndonga kumatapi. Aiwa, hapana, nokuti vanotoziva kuti chandiri kutoita icho chotori neproduction mukati menzvimbo inoyi. Saka ndo mamiriro azvakaita. Sezvo iko zvonda kuziva kuti zvandei ndichiita zvine production mukati menzvimbo yeusungwa, zvotondivandudzawo pane chimwe chinzvimbo kuti ndibve apa pane chakaipa ndichienda pane chakanaka. Saka hapana pekuti ndinozonzi ndabatwa nemhosva indiri nguva yangu zhinji ichiwanikwa iri pabasa. Saka zvinhu zvandotenda izvozvo kutoti aiwa kumasure kundakanga ndisingazivi
vakuru vakataura vakati kusaziva ufa kubarira kwembwa kubarira kwembudzi pamapere saka usaziva asi iko zvino ndaane kuziva ndakabva mukubarira kumapere ndikati aiwa bheta ndobarira kuvanhu kuitira kuti nditandigwe chi mapere aya saka zvinhu zvakanaka izvozvo ndinozvitenda kuti aiwa basa ndakugonawo iko zvino ndakusona matrauzi ndakusona mabhachi emaworksuit ndakusonawo hembe ndakuitawo zvimwe zvinhu zvakasiyana-siyanawo ndakusonawo maheti zvinhu zvandotendawo zvoti iko zvo ndaane ruzivo nazvo ndakuzinzwa chinja makatanga kusona mabva kunetsana nanagogo nanambuya kuti ine ndikuda hangu zvekundoku musati manyatsogadzikana sekutaura kwamaita kuti handiri panze ndaingoita hangu zvangu ndega ndichingoita hangu zvemutsunda ndakuziva chinja makazotanga kusona magara pamushina apa kuti mushina wacho mainyatsounzwisisa here kana kuti makatozoti futi kuna gogo vaya nasekuru vaya uyaiwo vanhu vamwari zvandaita kuya kwanga kuri kutandara hangu chiuye munyatsondidzidzisa kuti ndozviita sei zvenezvi right ipapo maya zvakanaka vakuru ndosaka vakashandisa tsuma yekunzi hanzi benzi bvunza rakanaka sezvo vakataura kuti benzi bvunza rakanaka zvinhu zvavakanga vachireva kuti aiyo kana paunenge usingazivi ukabvunza unoudziwa ende unodzidzisiwa kana uri munhu anobata unokasira kubata chopu inini ndichitanga ndinoimba kuti ndakatanga kusona magreen shirt magreen shirt magrey magrey chako kune magreen denim mashirts saka pandakatanga kusonawo magreen shirt ndichizobvawo magreen shirt ndiri munhuwo kuti handisati ndakunyatsa kuvewo anonyatsa kuti ndakapatisawo zvokuti ndava professional zvekurevesa asi semunhu ane shungu dzekudzidza tichibvamo magreen shirt tichipindawo madenim matrous green munoma akaripfeka ndo matakabva tatanga kunopindawo imomo madenim chizonopindawo magrey chako tizobvawo ipapo chingodaro chingodzoka mune izvozvo zvedu izvi nekusonawo maheti emadenim mamofaya nemakongoeti ava munhangirineri ejira tinova ndogadzirawo neheti idzodzi mabheji avakapfeka vanhu vanongotenga bheji ravo indozolaina kudai so ndindomalaina mabheji waya saka zvimwe zvinhu zvandakatoona kuti zviri kutovandudza pane kumasure kwandakanga ndiri nevamwe vangu vandoshanda navo tinenge tichibatsirana nekuti mune masiniya edu arimo munomu tinotoriwo nemasiniya mamwe andoriwo kumberi kwedu asi vanototibatsirawo kuburikidza nayo kana iwo masiniya edu iwo asiri padhuze ndinotoenda kana kuna gogo ava kusvika gogo onai pane pandisiri kunyatsokunzwisisa onai kola yangu yazodai kana kuti button stand yangu yazodai so kana kuti sleeve rangu radai onai yoko yangu haisi kunyatsokukwana ndoiita sei vondipawo zano ndovawo munhu wekuti ndonyatsoziva kuti alright apa dei ndadai soka kwapa ndikazi pamwewo pachonawo handizobvunzi ndenda kunyatsokuona kuti ndinge ndiri kutonetsa asi ndega ndikamboda kushandisawo ruzivo rwangu wokuti apa pandikapadai so panoitawo sei ndopandozamawo kuitawo panguwo pekuti ndonyatsokuonawo kuti zvinhu zviri kufamba sei kana ndadaro ndozoenda ndonovaratidza kuti gogo honai apa zvandazoita vanotondudza kuti koinga zvabuda zvakanaka wani nekuti hapana chandinoita chinenge chisingamakiwi zvese zvatinoita zvinotomakiwa zvinotoenda paaini zvoainiwa woenda womakisa tsamara ndakutonza inga zvauri kugonawo wani zvauri togona kutodarikawo vamwe asi kwete kuti kwai ndinogona kudarika vamwe kureva kuti ishungu vari kuitira ndiwane shungu effort yekuti ndise effort ipapo yekuti ndirambe ndichiita saka zvinhu zvandotenda izvozvo zvese zviri kuitika. Okay,
ndikuzwa semuno akanga asinake ruzivo rwakanyanya pane nhau dzemushini idzi. Hapana ere pamakambosvika kuti komana gogo ndozvandairambira kuuya kumushini izvi manzi aiwa apa dzudzunura apa kola yakabhenda iyi kana kuti apa pakabhenda apa motomboti ndodzudzunura ikani ndakuzvisiya ini ndakumbozviregera dai ndakagara hangu ndiri kuseri kwangu uko ndichitsundana hangu nemaheti angu zvaigona kuita nani masvika pakuti ndakuzosiyana nazvo zvemushini wacho kana kuti pane pamunozorongorama kuti aiwa chirega ndichimboshingirira ndione kuti ndosvika papi. Aiwa ipapo zvechokwadi vakuru vakati benzi risingazivi ndio rinokasira kuramwa, rinokasira kuvhuna mumunda, vamwe vachiri kusakura nekuti anenge asingazivi. Munhu anenge achida kutoti atonyatsa kudzidziswa, kana usingazivi unokasira kuramwa, unokasira kuvhuna. Zvechokwadi vamwe ndinoona vachivhuna naro basa iri, asi shungu dzakanaka. Shungu dzinopa kuti uve unoziva, uve unoendererawo mberi nebasa, uvewo munhu anokwanisa kugena experience. Saka shungu ndopa dzakakwanisa kuti dzishande ipapo. Ndakwanisa kushandisawo shungu dzangu kuti zveshuwa pai ndaimboramba chinhu ichi, asi chinhu chakanaka ichi. Kudzamarawo vepanze ndakutongovaudza kuti ndivigirewo chakati, ndivigirewo maballpoint, ndivigirewo chigero, ndimbonitengerewo zvakati, ndimbonitengerewo zvakati. Ndimbonitsvagirewo mabhuku andeida kunyorawo zvandeida kunyora manotsi angu enhangire tailoring iwaya, ndeida kunyora masaizi angu, ndeida kunyora chii zvimwe zvakasiyana siyana. Saka zvinhu zvekuti vanhu vekumbawo vakakwanisa kuzvigamuchirawo kubva kuhanzvadzi dzangu, vana muchembere wangu nevanen'ina vakakwanisa kuzvigamuchirawo zvekuti vakatoona kuti basa riri kutoita mukuru riri right. Saka beta timboona ipapo kuti zviri papi nepapi. Saka ini ndakaramba ndichingoshandisawo pawa rangu ndikati aiwa inini chero zvikanzi zvatsvuka seropa sei, chitela maonero andiri kuchita chakanaka, nekuti panze handingashandirwo nevana vevamwe panze nevana vedzimwe chembere ndakangogara. Kana kuti ndongova munhu wongoti ndoramba ndichingori munhu wekumakomba chete kana kuti wongori mumasango, aiwa beta ndimboitawo izvi. Saka zvinhu zvandiri kunyatsokuona kuti zvinhu zvakanaka izvi. Saka chitela inini ndambobvera hangu ndamboti ndoda kuvhuna kana kuti kudi. Aiwa ndakatowedzerawo pawa ipapo nekuwedzerawo effort kuti ndivo ndinozivawo kusvikawo pakasvika vamwe, ndo pane shungu dzangu. Correctional yaiswa iko zvino takuona manormal visits ariko, asi zvakare kune mafamily week. Hama dziri kuuya here dzichikuvhizitirai pamafamily week aya? Pane nguvawo dzekuti kana vane mari, kana pane mariwo vanouya, asi kana pasinawo mari handina chekuchema nekuti ndenjizati vanhu zvinhu zvakavaomerawo panze. Asi kana vakomanawo vakangotova juma kumabasa avo vakangondirangarirawo, ndopo ndovaudza kuti ndivigirewo chakati nechakati, vanongonditi right mirai tiri kuuya nazvo, votongoenda ipapo zvichitouya. Asi ndichero ndiziva kuti hangu chero ndikazoona gore rinouya, asi panguva diki diki iyoyo yavashanya iyoyo, aiwa vanenge vaisawo effort yavo, nekuti hapana pekuti ndingazovati hamuuyi pese pese, mimi hamuuyi pasvondo pasvondo. Aiwa ndenjiziva kuti zvinhu zvakaomawo panze. Saka ivowo sevanhu pavanorangarirawo kuti kune umwe wedu ari mukati, vanouyawo zvavo. Asi yo family week yacho yakakosherai zvakadii muri mukati mousungwa kudai? Family week yakakosha zvayo pakuti tinenge tichionana nehama nemhuri, tichionana nehama dzedu nemhuri, tichimbowaniswa nguva yekutaura, tombotaurawo zvakadzama-dzama, tichimboudzanawo zvepanze kumba, tichivaudzawo kuti aiwa kana manje tinenge tavepo panze, tichivasimbisawo kuti vasaramba vachivhunduka, zvisinei kuti ndobuda 2030 kana kuti 2040, asi tinoramba tichisimbisawo vari panze kuti vasaora mwoyo kuti munhu ari mujere, saka tingakwanisi kunomuona
aiwa ndo patakaona kuti family week yakanaka nenyaya yekuti tinenge tichikwanisa kudziridza nehama dzedu tichititsiurawo handimozviona zvitambotaurira isoso tichigamuchirawo mashoko avo uyewo vanasekuru varipo padhuze nanagogo vachizvinzwira. Saka zvinhu zvokuti family week yedu inotikoshera kuve tichisangana nehama. Takatarisa pabasa renyu remaoko, ndezvipi zvamungade kubatsirwa nazvo zvichida pane vari kukuona muzara nhasi unogona kuti aiwa ini nangu ndinogona kubatsira mukoma nechakati pavachabuda ipapo 2040 20 chii pamuchazobuda ipapo, pane here zvamunofunga kuti mungade kubatsirwa nazvo zvichida ZPCS pamunobuda inogona kuti aiwa takanzwa muzukuru achiti pandichabuda ndichada kubatsirwa nechakati kuti basa rangu ravakandidzidzisa pano ndisazonorambe zvakare ndichidzokera kumakomba ndizoti pandinonobuda ndinotangirwa apa. Ipapo nyaya yemaina inyaya yakanaka chose, idama rakanakisisa. Chandingada kubatsirwa nacho zvishwa chiripo. Chandingakumbirawo mukati menzvimbo yeZPS, ZPCS, nemiwo vamwewo hama dzangu, nevamwewo vangada kukwanisa kundibatsirawo, chandingachemerawo kana ndazonzi ndabuda. Chandokwanisa kudawo certificate rebasa 1 2 ndozoda missionary yekuti nditangewo start, ndikaonawo material yekutangisawo start. Zvesho hapana pekuti ndinozotanga kutsvaga umwe munhu wekuti ndibatsire, asi ndikatangawo ndiri ndega zvinhu zvichiendawo nekukura ndinokwanisa kuzotsvagawo umwe wandobatsiranawo naye. Tikaona kuti basa redu riri kuenderera mberi, riri kukura, tokwanisa tichitsvagawo futi vamwewo futi. Zvakuratidza kuti taakuvaka nyika yedu uye taakuzvivakawo tega. Ndakwanisa kuchidzoreredzawo vamwe vangu kuti aiwa pane chakati chakashata, wadii kuti timbodai tidai uyai tibatane apa tidai. Saka zvinhu zvokuti tinenge takwanisa kugadzirisawo zvimwe zvinhu. Asi ndiri ndegawo ndikaonawo missionary yangu nezvimwe zvinhu zvokushandisawo pamba zvakaita semachira Stephen Lea yaide kushandisa nematerial yedu yemushini, ndikakwanisa kuwana 1 straight ne1 overlocking ne1 buttonhole. Aiwa zvinhu zvangu ndichinyatsogona kuti zvaendeka nokuti handisina chimwe chandochema ende handichina chimwe chandienda kuda. Ndienda kuziva kuti zvinhu zvangu wangova muchechetere mvura yeguvi. Ndienda kukwanisa kutiwo ndikawana missionary yangu iyo iri 3. Aiwa basa rangu rakutoenderera mberi. Nokuti handina nguva yekuti ndinosimuka ndichiti ndichamboenda kwasekuru aJohn kana kuti kwasekuru aPeter kana kuti kwambuya Paulos. Aiwa ndoswera ndiri pabasa rangu. Ndatizokuona here kumakomba. Aiwa kumakomba mimo ndona ndichitsvagei. Ndienda genda gonzo here ndakuramba ndichingori mumakomba. Aiwa ndienda kutoita zvokuti ndonyatsokuona kuti aiwa chandakadzidza chiri kukwanisa here kuti ndienderere mberi neupenyu. Ndo pandienda kuitawo zvandei ndichiitawo zvokuti ndei ndichisona hembe dzangu ndichikwanisa kubuditsawo. Iyi hembe kana ichinzi iri kubuda $10 kana kuti $5, ichinzi iri kubuda $5, ina handiibuditsi $5, ndichibuditsa $2.50. Saka zvinhu zvokuti ndeichinyatsokuona kuti zvinhu zvangu ndichida kuzama kubhalansisa kuona kuti zvinhu zvangu ndikazvitanga nepapapa ndichikwirawo ndichidai zvinondibuditsirawo zvakadii. Saka ndienda kukwanisa kuti ndakuitawo zvinhu zvangu zvine udzamu zvinoenderera mberi. Saka kumakomba ndichagoenda kunotsvagei nokuti ndienda nebasa rangu rinenge rakanaka rekuti ndienda nepandoshandira. Nhau imwe inogona kunetsa inhau yekugamuchirika mucommunity. Tinogona kuronga nhasuno kuti aiwa ndichange ndane basa rangu rakadai sekuronga kwatiri kuita nhasuno, asi chamungafunga kuti chingadai chinogona kuti chiitwe kucommunity kana kuti kumafamilies edu kuti vakwanise kugamuchira kuti kana munhu achingabuda mukati meusungwa munhu akangofanana nesu anodzoka avandudzwa sekutaura kwamaitwa, anenge rehabilitated akuziva kuti chandakapindira
chakanga chakashata iko zvino ndakuenda apa neapa neapa chamungafunge kuti chingaitwe ekuma communities kuti vagone kugamuchira hama dzedu dzinenge dzambogara mukati meusungwa chi inini zvangu ndiri seni kwandiri inini andioni kune dambudziko asi kune vamwe vangu nekuti vari pavamwe vangu vakataurawo namba dzekunyepa vanotaura house namba yekunyepa vanotaurawo dzimwe hama dzimwe dzisipo hongu ava vangada kufambirwa asi nekuri kwangu inini kusaidi kwangu aiwa hakuna chakaipa nekuti inini ndichingonzi ndabuda nhasi ndega semunhu anofunga handinangi pamba pandakasungirwa muingezi nenyaya yekuti pamba ipapo ndo pandee nemunhu iyeye saka handinangi ikoko ndinonanga kwamuchembero wangu inini muchembero wangu ari muno mudhuze muri muka umo ende ndo munhu anotofosekedza kutombotiwo dzimwe nguva kana zvakanaka kana mishonga yangu yandoshandisa ikanzi yaperawo semunhu amboitawo tsaona hangu nemota mishonga yangu ikangonzi yapera ndikakuenda kurehab chete ndikangoti ndibatirewo muchembero wangu kana hanzvadzi yangu aiwa vanouya nekukurumbidza nawo mushonga saka handina chandochema vachitondibvunza vachitoti muri kuya rini kana mangonzi mabuda regai kuenda kuingezi uyai kumba kuri muka saka ini kumba kuri muka kwaenda ndagara ndotori nemba futi padhuze nana muchembero wangu ipapo kuti imba yangu nemba yangu muchembero wangu zvakangotarisana so ngobuda chingomhoresana muchembere mamukasei tamuka mamukasei babi ndichitotozva ndiri kuita ndiripo tumwa ndikada kutogara pamuchembero wangu ndogona kutogara pamuchembero wangu hapana anondimanikidza kana anondibvunza saka zvekuchema zvimwe zvekunzi nditi ndingachema kuti vangandiramba hama ndinganyepa saka ndinongotiwa kune vamwe vangu ndo vandokwanisa kuchemerawo kuti aiwa avo hama dzavo dzikavagamuchira chero zvikanzi vanzi vauya aiwa ndokochema kuti ngavagamuchirwawo nehama ende hama dzive dzinovashanyirawo nekuti kune vamwe vasina hama dzinovashanyirawo saka tongochema kuti ngavazive kutiwo hama dzinofanirwa kuti dzivashanyire dzichiuyawo dzichivaona inino neniwo wachonawo futi ndiri panapa handizviti dzisauya asi kuti ndinotioneniwo kwandiri dzofanirwa kuti kuuyawo dzichindiona chero shamwari asi chandakazodzidza iko zvino ndakadzidza kuti shamwari munhu akashata kazhinji kacho usada kuvimba neshamwari kana kuda kuvimba neumwe munhu uda kumuita sahwira chero iye mudzimai wemumba chaichemo azokuvimba naye nekuti ukada kuvimba naye munhu iye mangwana anokupandukira futi wodzoswa futi mukati menzvimbo ino saka zvinhu zvako ukakwanisa kuzvimirira wega unokwanisa kuita zvinhu zvako zvine upenyu zvinotomudzidzisa kushandudzo yamangwana saka zvinhu zvekuti ndakadzidza kuona kuti kutamba wega kuri nani nokuti vakuru vakataura vakati tamba wega mwanangu saka kureva kuti ukatamba wega munhu unonzvengana nezvakawanda saka ndo nyaya yandotongori nayo kutiwo vamwe vangu dai vagamuchirwawo kusanganisira neniwo wachona hama dzikwanise kundigamuchirawo musociety tive tinee tichiwirirana tichionana tichitaura tese nyaya tichingogumirawo nawo mhoro zvakadii abo uyu uchiendawo kwako iwe uchiendawo kwako asi ukama hwedu uchiramba hwakadi hwakabatana pasava nekupomerana kana kufungirana umwe mweya nekuti nzvimbo yatiri especially senzvimbo ino yandiri haisi nzvimbo yekuti ndingararama ndiri ndototaura dei ndiri panze ndichitoitawo humwe upenyu pamwe dei ndichitoriwo pane chimwe chinhanho izvezvi asi zveshuwa zvinhu zvakakundikanawo nekuda kwekusimuka kwemhepo dzepasi dzimwe dzisingadiwo chakanaka kune dzimwe mhepo dzepasi dzinoda chakanaka kozotiwo dzimwe dzisingadi chakanaka kozotiwo hama dzedu dzimwe dzinosimudzwawo mishonga yadzo saka chandoona ini mishonga yavo yavanofuridzira vachichitumira haina kana pressure yayo
asi titongoimbawo nezita rajesu chete kuti kana tazonzi tava panze tuve tinoitawo zvimwe zvinhu zvine musoro chete. Ndizvozvo tichipendera mukoma Stuart ndofunga kuti zvino tikuona kuti rehabilitation iri kubatsira zvakanyanya uye correctional sektora kwamaita mukati payakaiswa chaipo ndipapo tioneko zvino hama dzedu dziri kurarama dziri mukati meusungwa dzane privilege yekuti unogona kutosonawo zvinhu zvako kutopawo vana sekuru ugona kutotengeserwa utotumirawo mari yacho kupi kumba zvakare kunochengeta mhuri. Hapana here vamungade kukokorodza panguva ino uriwo mukana wandatokupai kuti kana paine vaya vanoda kusonerwa vari kuita zvemaroro mazuva kwane vemaroro ka vemajafa vaya munhu akauya nejira rake mungamuchajawo mari panhau yacho kuzoitira kuti pamunobuda vanhu vanenge vachitongoziva kuti kuna mukoma Stuart vanogona kusona zvakadai nezvakadai nezvakadai. Iko zvino zvamuri kukwanisa kusonawo tichida kushambadza basa renyu kuti zvamunokwanisa kusona zvakamira sei? Ndinotenda chose nyaya yenyu yakanaka. Nhau inongoripo ndekuti iko zvino ndichiri pamundatsva kudai handikwanisi kuve munhu anochaja kana kuti anoda kuti nditi ndamhanyirira kuda kutaura machargings izvandiye ndasona ayo nekuti zvakafanana nekutengesa mbudzi iri musaga kana kiti iri musaga ndokudzaita ndekiti inobata makonzo stereki saka kiti yandiri kutengesa zvanobata makonzo inobata zvese nenyoka hazviiti saka ndofanirwa kungotaura straight handisati ndava kuchaja iko zvino asi kune vamwewo vanenge vaida kusonerwa zvakaita madresi zvakaita chii zvimwe zvakasiyana siyana ndinokwanisa kusona ndichisona kudaro ndo patinenge tichitaurirana machargings edu kuti iwo wauya nejira rako iwo waritenga mari handiti iwo zvawaritenga mari yakati inini pakatiwo ndodawo mari yakati ndo patinenge tichionesana ipapo pane kuti ndigare ndachaja kana ndataura price azvava nekutengesa kiti iri musaga isingabati makonzo notengesa imwe kiti inouya nenyoka mumba saka zvinhu zvesingaiti saka ndongomirira nguva yachona yasvika. Tinotenda mukoma Stuart ndoba ndaida kubudisa kuti sevanhu vatema zvinhu zvisina marisitsi kunyanya tinotaurana tunoita pachisawira tongotaurana kuti uri kuona mumwe wangu kana achiita $2 ingachingoti $50 ndokutaurirana kwacho sevanhu vatema chokwadi. Saka zvinhu zvoda kuti zviri paground vanhu muonesana kuti zvinhu zvakamira zvakadai pane kuti utange kuti ndipe mari yako iwe usati waratidza munhu zvauri kuita ndo zvimwe zvokasira kutidzosera muno nekuti kana ndazopiwa mari ndipapa ndienda kuzoda kuita effort nekuda kuramba ndichita chinhu ndienda kudedzera kuti aiwa mari ndakapiwa kare saka ndo panonetsa saka panoda kuti vanhu muchitaurirana makagadzika mbudzi yachona pachena iripo pamhene munyatsokuona kuti mbudzi iyi iri padariro iyi saka mbudzi zvairi padariro iyi iri kuda mari yakati munhu oona kuti mbudzi iyi yakasimba here kana kuti haina kusimba yemamweni munhu anotenga including kuona kuti yakasimba here kana isina kusimba mbudzi yako anongoti mbudzi yakaonda kudai so ndoidii kureva kuti kana chinhu chakanaka munhu anochichiva achiona chinhu chakanaka ichi especially ndandagadzira bhachi rakaita seririri munhu ndangorigadzira bhachi iroriri munhu asina kuriona kuti ndomudza kuti ndine bhachi rimwe rakanaka zisingaitire scotch kuti ndine bhachi rimwe risingaitire scotch rakanaka riri kumba kuuya uone kana kuti ndipe mari yacho ndokuvigira bhachi rachona gara wandipa mari iye kwaari rinenge rakamushatira bhachi iri handimona asi pakasvika umwe munhu achingoriona bhachi randi bhachi rakanaka stereki zvisingaiti ndipei wakutomupa wakutopowa mari yachona
izvozvo Mukoma Stewart tinotenda. Mazvinzwira muri Zimbabwe vandikagara navo pano ndi Mukoma Stewart vanga vachititsanangurira mabasa emaoko avakadzidza vave pano. Ndofunga manzwa vachitsanangura vega kuti aiwa ini ndakanga ndiri munhu wekuti ndakanga ndisingatode zvine chekuita nekubata ingava mishina zvingava chii zvine chekuita nejeri nekuti ndaibva ndafunga kuti zvichida ndikabata ndinogona kuzonzi futi tashaya chakati nekuda kwekuti vanhu kana wamukati meusungwa unenge usati wanyatsogadzikana pfungwa unenge uchiri kungorangarira kuti zvakaitika paya zvinogona kungoitika zvakare. Ndofunga manzwa kuti aiwa ndaitosona hangu zvinhu zvangu nemutsunda ndiri panze. Ndofunga vazhinji vanoziva zita iri mabva maziva kuoma kwakaita kusona zvinhu nemutsunda. Asiko zvino chitenda Zimbabwe Prisons and Correctional Service yakati aiwa uri mukati meusungwa kudaro unogona kutowanawo mukana wekusona, unogona kutowanawo mukana wekubheka, unogona kutowanawo mukana wekuti mayunifomu ako yaunoshandisa, mayunifomu anopfekwa nana sekuru nana mbuya vasonerei zvakare kuita kuti maskills enyu avandudzike. Ndofunga manzwa mhosva yakavapinza mukati mejeri imhosva yerobhari pamwe chete nerepi. Asi kutaura kwavari kuita vari kuti mhosva iyi ndakaita kakupomedzerwa tichida kunatsotarisa pane zvakaitika. Asi isusu pano tinobva tati yakatambika jere rinopera zvinopera zvitozosangana naMukoma Stewart kunzoko vakusona vakuita mabasa avo emaoko vasisadzokere kumakomba. Ndofunga munoziva kuti mhosva zhinji dzinowanzoparika kumakorokoza uko kumakomba nekuda kwekuti unenge uchiita aiwa dai ndawana cheuviri chinokasika. Asi kana zvazosvika patiri pano tinenge takuti aiwa haisi mhosva. Ndofunga vakuru vanobva vataura kuti aiwa zvinenge zvakaitika pano pakafanana nepayunivhesiti, pakafanana nepaboarding school, kungouya wovandudzirwa rambararamo yako zvichida pane zvimwe zvinhu zvaizokwanisa kuitika uri kunze. Asi kana uri panzvimbo ino wakachengetedzwa uri kungoita mabasa ako emaoko zvichazonokubatsira kana uchinge wabuda. Kana paine vanoda kukwanisa kubatsira Mukoma Stewart ndofunga manzwa vachitsanangura zvinhu zvavada kubatsirwa nazvo, mishina, shinda, machira kana vachinge vazobuda. Kana uchida kutongokwanisa kuvabatsira vari muno bata vakuru vemajeri wonzwa kuti Mukoma Stewart unovabata sei, unosvitsa sei zvinhu zvako, tona kuti Mukoma Stewart vabatsirika kusvika papi. Mishina iyoyo inogona kuzotobatsirawo hama neshamwari dziri pano dzikurarama dziri mukati meusungwa. Chida kutenda Zimbabwe Prisons and Correctional Service pane chirongwa chakanaka kudai chekudzidzisa hama dziri muusungwa kuti aiwa zvinenge zvakaitika ramangwana rinenge rajeka zvakanaka zvakadii uchibuda muno wane chekunobata. Asi chikumbiro chikuru ndechekuti panobuda hama dzedu tanga tichikumbirawo kuti vagowaniswawo mastart ekuti vazonotangawo zvavanenge vadzidza muno zvisazongoendere mahara pasina kuzozvishandisa. Tiri pano paZim News Beat TV tichikupai chirongwa chamunofarira, turning point from prison to progress. Ndio progress yacho yatiri kufamba kuti tione kuti vari mukati meusungwa imomo pavanobuda progress yakamira sei. Zita ndinonzi Elizabeth Nyaguti chiti chisarai. Nemakadi riri pangu makadiwa zvinanhangu ndinonzi Elizabeth ndiri muchori wenhau yeZim News Beat TV. Ngakumbire kukuzivaiwo kuti munoitwa Okay, ndinoitwa Superintendent Catherine Katsambe, officer in charge wePakaduma Prison. Tafara nekuzivaina memufunga ndambofamba chitaura nehama neshamwari dziri pano dziri kurarama dziri mukati meusungwa. Ndingade kuziva process yamunoita kana musungwa achinge asvika panzvimbo iyoyo. Zvita isusu seKaduma Prison kana musungwa achinge asvika panapa aunzwawo kwedu kubva kumatare edzimhosva tinomutambira muofisi yedu yaanotanga kusvikira inonzi reception office. Mureception imomo tinorekodha maparticulars emusungwa zvinosanganisira mazita ake akazara
kwaanobva, nzvimbo yaanobva, kana kuri kumusha sabhuku wekumusha kwake, zita rababa wake, zita rachifu aanobva, uye neadhiresi, physical address yepaanenge achigara. Tinobva tazvirekodha pasi. Chekutanga, kana tapedza kudaro, tinozoita isusu yatinoti induction assessment. Induction assessment tiri kutora musungwa tomuisa mumaoko ema-rehabilitation officers edu. Ma-rehabilitation officers edu ari kumubatsira kuti asettle panzvimbo ineyi, semunhu achinja nzvimbo yekugara, munhu abva anga ari panze akurarama ari mujeri. Saka vanomubatsira kumutsanangurira kuti pajeri panogarwa zvakadai zvakadai zvakadai, zvinotarisirwa mukugara kwake pajeri nezvisingatarisirwa. Ndopaanobva azooneswa zvakare marights ake anosanganisira kuti kana aida kuita appeal anobva aita appeal. Tiri papo process iyo yekumuindicta, tinogona kuzomuinterviewawo zvakare tichida kunzwawo kuona kuti iye angava aine zvichemo here zvaainazvo zvingada kugadziriswa. Achangosvikawo pano pajeri tinobva tamubatsira. Kana aine kana kuti madambudziko akafanana kuti ane chirwere chaainacho like machronic diseases, tinobva tachizomuti aonekwawo nemanesi edu, obva atongotanga process yekurapwa achienderera mberi. Tichinge tapedza kudaro, musungu wedu atopiwa pekugara, atopiwa zvekushandisa ari pano. Rehabilitation section yedu inochipfuurira pamberi zvakare ichimuassessa yatinoti risk assessment. Risk assessment tiri kutarisa chipa musungu, tiri kutarisa kuti tiongorore kuti chakamboita kuti apare mhosva chii, uyezve hapana here mukana wekuti achazodzokorora zvekupara mhosva yatinoti reoffending. Saka marisks iwayo ndiwo atinoassessa. Tinozviitirei? Tinozviitira kuti kana tinge taita risk assessment taakuziva zvikonzero zvakaita kuti musungu apare mhosva nemachances ekuti azoita reoffend. Tinochimubatsira sei? Through our rehabilitation programs. Saka our programs anoitwa tailor made tichishandisa zvatawana mutsvagurudzo yerisk assessment. That's the process yatinoita kana musungu achangosvika. Ma-rehabilitation activities tinawo akati one day. Chekutanga atinoti ma-skills training. Atiri kuti toda kupa musungwa ruzivo rwokuti agone kuita mabasa emaoko. Tinezve mamwe ma-programs atikuti ari academic, ekuti tine vasungwa vamwe vanotouya panapa despite kuti vava vanhu vakuru, umwe hatogoni kana kunyora kana zita rake. Saka tine basic academic education inopiwa zvakare kuvasungwa. Tinezve ma-academics anosangana ma-grade 7, ma-A level, ma-O level. Tinovadzidzisa zvakare kuti musungwa aine chido chekudzidza anogona kudzidza kusvikira up to university level kana aine capacity uye aine chido chekuti adzidze. Saka ndingangoti saka muma-skills training edu panapa kanomwe tiri kurana yatinoti building brigade, ndezve construction. Tine vasungwa vari kuvaka, tinotione ma-buildings makuru atakaita ma-projects muzvikoro, mucommunity panapa tiri kuvaka zvakare chikoro. Then tine workshop, tailors workshop, ine vasungwa vanosona mbatya dzakasiyana siyana, zvekuti ndo vanotosona hembe dzavamuri kuona vakapfeka pano dzese dzinosonwa pano, hembe dzeprovince yese dzevasungwa nema-officers zviri kusonwa pano pakadoma. Then tine zvakare workshop yedu ye-welding, ine vasungwa zvakare vari kudzidzira zve-welding nefabrication. Vasungwa ava vari ku-welding nevari ku-tailors, chinangwa chedu ndechekuti tizova register vagocertify. Saka tinoshanda neKaduma Vocational Training Institute kuti kana vadzidza vane ruzivo
vanozotestwa voongororwa kuti vakukwanisa kuti vapiwe macertificates here, vobva vazopiwa macertificates avo. Kana vachikwanisa kutrade testwa votrade testwa, so that kana abuda anochitupa chari kunoratidza kuti ini ndinogona zvakanai, ini ndinogona zvakanai. Tine vanoita zvekurima panapa tine farm pricing, saka tine munda watinotorima macrops anenge echibage, mapfunde, tine horticulture zvakare garden ratinoita. Saka vasungwa vedu vamwe vanenge vari kuvachivaka, vamwe vachisona, vamwe vachiita zvewelding, vamwe vachiita zveplumbing, vamwe vachiita zvekurima. Ngati muchidimbu ndo maprograms atiri kuita pano. Tine zvakare group rinoitawo zvemaarts, nevamwe vanoitawo zvakare zvemabible studies. Zvakawanda zvatiri kuita panapa. Asi ndinoda kuziva kuti zvakaoma sei kushanda nevanhu vakuru. Nekuti ndikuona kuti mamazera acho anenge ari mazera makuru chaiwo, kuti vanhu vachiti isusu zvamuri kutiudza izvi zvinogona kusiyana nezvatiri kuda kuita panguva ino. Zvakaoma sei kushanda nevanhu vakuru, kutanga kuvadzidzisa kubva pascratch, nekuti ndanzwa vamwe vachiti aiwa isusu kubva pandakauya pana chandaigona, asi kuzvino ndakutogona kubheka, ndakutogona kusona, ndakutogona kuita welding. Zvakaoma sei kushanda nevanhu vakuru? Hazvina kureruka kudzidzisa munhu mukuru, asi regai ndingoti isusu panapa kangoti ZPCS as a whole tine maofficers akadzidzira zvidzidzo zvakasiyana siyana. Kana tiri kurehabilitation kwedu ikoko tine machaplains, tine macounselors, tine mapsychologist. Saka vanhu vakuru zvimwe zvinoita kuti asade kupinda muprogram, maybe anenge aitori nepsychological problem iye pache zvake, kana kuti asatonyatsogaishira kuti saka zvichiwa ndatiwo mujeri. Saka zvatinozoita ndezvokuti vanhu ivavo tinovatora tisati tatombovaisa mumaprograms, tisati tavaita enroll mumadifferent programs, tinogara navo pasi totaura navo zvakanakira rehabilitation program, mabenefits ayo kwaari as an individual, nezvainozomubatsiro kana achinge abuda panze, because there is always a life after prison. Saka izvozvo mukuvabatsira nekutaura navo tichivaonesa kunaka kwazvo, zvinozoita kuti vanzwe chidakadaka chekuti vapinde mumaprograms aya. Nekuti vamwe vacho pane vamwe vakatobva nepano vaunotozunzwa uchinzi kuita zvakati ari panze. Izvozvo futi zvinoita kuti neiye azoda kuti regai ndizoitawo zvakaita ningirikini ndabudawo mujeri muno. Asi seZPCS murikuona maprograms aya akanaka zvakadii kuhamanisha mari dzekurarama dzemukati muno vasati vamuda vachiri muno, ari kuvabatsira zvakadii maprograms aya? Ndingati nini ari kuvabatsira nekuti chekutanga nofunga pane saying inoti an idle mind is the devil's workshop. Saka munhu kana ari committed nguva zhinji dzake aine chaari kuita, haazowani pfungwa dzekufunga zvimwe zvinhu zvakaipa. Saka izvozvo zvokuti ndinonge vari kubatsirika, nokuti vamwe vachionezvacho anogona kutouya achitori nepfungwa yecriminal mind chaiyo, kuti unoti munhu even behavior yake itori yemunhu anotorunzwa kuti ndikaita chakaipa haafili guilty mari. Asi mukuvapinza maprograms ivavo nekubatsirana nevechaplains vedu vachivapa yatinoti moral support, spiritual support, vanozozvigashira. Kana vazvigashira vakapinda maprogram vanoona zvinovabhenefita, nekuti isusu chinangwa chedu kazhinji chatiri kuda, ngati maplans atinawo atofunga kuti in future tichinge tazozvikunda tinochida kuti vasungwa ava like tomboti munhu ari kuvaka paanobuda ujeri munhu akutogona kuvaka aane certificate rake, tomupowo kana matools ekuti agone kuti anoshandisa atangewo something apanze zvokuti haazopari muzva. Saka zvinotovabatsira nekuti anopinda munomu asina chaainacho, asi paanobudawo munomu anenge aane pekutangira, aane something, aane skill yaaita akwaya ari muno mujeri. Saka sofa mukubatsirana sei
nevasungwa vanenge vasina hama dzikuuya kuzovavhizitira pangava maordinary visits pamwechete nemafamily week muri kubatsirana navo sei kuti vave nezvikwanisiro zvinovakwanira vachigere pano? Ndingati isusu tiri panapa tine vasungwa zveshuwa vamwe kuti either anenge asina hama yacho iri padhuze nekuti vasungwa vatinavo vakasangana vamwe vemulocal community nevamwe vanotobva kunzvimbo dzitori kure. Saka vanobva nzvimbo dziri kure kuya kuti azowana mavisitors zveshuwa zvinonetsa nenyaya yekuti zvinhu zvakangoomera munhu wese. Asi isusu manje through our rehabilitation office nechaplains yedu tinewo mastakeholders atinodyidzana nawo kunyanyanyanya vemachurches. Vemachurches vanouya vachivaona zvatinoita machaplain edu neverehabilitation office yedu vanovalinka nemachurches nemagroups ari kunze ekuti vanozokwanisa kuya vachivavhizitira vachivaigirawo zvavanokwanisa kuvaigira vachivasapota. Then tinoitiwo zvakare tine telephone facility yekuti rehab office yedu ine maruramu 11 yekutoita home visit kune hama dzevasungwa kunovaonesa kuti imi wehama yenyu iri kujeri iri kuda kubatsirwa nezvakati nezvakati nezvakati. Dzimwewo hama dzinoita come forth, dzimwewo munongozivawo kana munhu angolebhuliwa musociety kuti uyu imbavha kana kuti imhondi vanhu havazonyanyodi kuasosieta naye. Saka tinezve maruramiriro ekuti rehabilitation office yedu iende ichinotaura navo hama dzedu kuti dzinzwisise kuti kupara mhosva munhu wese anogona kungokarwa amujeri. Saka tinechida kuti tivabatsire isusu seZimbabwe Prison Correctional Service tichiita rutivi rwedu, community nemafamilies vachiita rutivi rwavo. Asi in the event yekuti pashayikwa hama dzinoita kamufoni, we still work nema various stakeholders vari willing vanovabatsira. Then tinewo zvakare program yatinayo yatakuita isusu seZimbabwe Prison Correctional Service yekuti musungwa anogona kuenda kunoshanda panze vachibhadharwa mari. Vane percentage yavanowana, organization owati government ine ka percentage kainowana. Saka mari idzodzo vanogona kutodzishandisa zvakare for the upkeep vari panapa. Kana ine zvimwewo zvaari kuda zvatisikwanisa kuprovide anoishandisa zvakare. Mari iyoyo anogona kutoishandisa zvakare kutotumira mhuri iri kumba. Kana kuri kuti yakati one day anogona kutotumirawo mhuri iri kumba mari yayo vobatsirikana. SeZPCS zvipi zvamuri kuita kuedza kudzikisa stigma pane hama dzedu dzine dzabuda mukati meusungwa? Ndikunzwisa kuti kune dzimwe hama dzetinotaura nadzo zvisanangura kuti ine kake chipiri kana kechitatu ndichizwa mukati meusungwa. Iri nyaya yekuti ndikaenda kunzoko handisi kugamuchirika kunyanya mucommunity kana musociety mavagere. Nyaya yekuti vanhu vanenge vachiwaraidza nemazita sekutara vamwe kuti aiwa mhundi yadzoka, mbavha yadzoka. Zvipi zvamuri kuitawo seZPCS kuedza kubatsirana nehama idzi kuti dzisaramba dzichidzoka zvakare mukati meusungwa? Vanoita mabasa aya amuri kuvadzidzisa vari kunzoko? Ipapo ndingati tichiri neka-challenge asi zvava nani. Mazuva ano kubva patakatransit from ZPS to ZPCS ndingati zvava nani nekuda kwekuti Zimbabwe Prison Correctional Service izvozvi zvitane a broader ndingati approach yatakuita kurehabilitation yedu. Vasungwa, hama dzevasungwa ndifunga tine madays atinawo like atinoti mafamily week, even pamavisits pedu panoya mavisitors edu kuzoona vasungwa tinotora mukana wekuti tivaonese kuti musungwa yese akakanganisa asi munhu anoreform ende isusu we are there kuti tivabatsire kuti vareform vave vanhu vakanaka. Saka tinotovatsanangurira zvatatsanangura kumashiro kuti kuburikidza kuvabatsira nekuvadzidzisa mabasa vanenge vatova a changed person. Saka ibasa redu zvakare isusu seZPCS kuti tivaonese kuti aiwa munhu akatadza asi tiri kuzama neunani hwedu kuti timubatsire kuti ave munhu akavandudzika. Saka tine mamwe macampaigns zvakare atinoita kuraise awareness kumacommunities like panoitwawo mamwe macommunity programs. Rega ndipese muenzaniso
muno mukadoma pane pakamboitwa zvedrug and substance abuse. Isusu tinototora vasungwa vedu vakanga vari into drug and substance abuse totoenda navo kunze kuku votonoparticipate muthat awareness campaign vakutotaurawo nekutopupura through matestimonies kuti inini ndaimbodai ndaiputa zvinodhaka ndaimbobira vanhu asi izvozvi zvine nekuda kwokuti rudzidziso rwandawana kuno inini ndamunhu achinja ashanduka. Saka tinoramba tichidzidzisana nemacommunities edu even patinoita prison day yedu ufichiri izvozvi zviti kutotasira kuita muna September tinoinvita macommunities kuti hama ngadziuye dzizozvionera nekuzvinzwira nekuwitinesa zvinenge zvichiitika kumajeri kunoku kuti vaappreciate kuti isusu tiri kuedza neunani hwedu kuti vanhu ava vave vanhu vakanaka. Of course hapazoshayiwo nini just a few vamwe vasingazoreform. Saka mune matambudziko ere amusangana nawo pano pakadoma farm prison? Ya matambudziko ashayikwe. Ndingati matambudziko atinogona kusangana nawo kazhinji kachoni ari financially driven because zvinhu zvatinotarisira kuti tive nazvo panapa zvinji zvinhu zvinoda mari. Asi regai nditi mamwe matambudziko acho anenganyanya kunongedza nezvawo ndezvokuti ndoda kuti nangana takatarisa nerehabilitation programs tinenge tiine shungu dzekuti vasungwa vedu kana tiri kuti tiri kuworkshop kana kuti yewelding ive iri a fully equipped workshop. Kana tiri kutaura zvekutailors tikutariswa tive tiine mamachines anotarisirwa ese kuti anga ari mumutailors workshop so that patiri kuvadzidzisa tiri kubva tavadzidzisa zvinhu zvese in full package. Saka mishini yekushandisa ndo imwe yatisina yakatikwanira. Ndingangoti muma areas ese kubvira vekuvaka vekuwelda vekusona hatina zvakakwana zvokuti vanyatsoshandisa. Kana tikaenda kuma academics stationary yacho yekuti vashandise zvakare iri kutinetsa. Tinomboedza pano neapo kuvapawo zvatinenge tagona kana kuvatsvagirawo ma-well-wishers anogona kuvabatsira. But at times unoona kuti musungwa anogona kutodzidza kusvika pakuti akuda kunyora kana O level yake obva achishaya anomubhadharira examination fee. Saka ndo mamwe machallenges atinosangana nawo. Rimwe dambudziko randiri kuona iroro rinogona kuita ebiti kunge riri rangati rinokonzerwa nesystem yedu but it's a challenge yatiri kuona iri kuaffecta zvakanyanya rehabilitation program. Kuti isusu tatora musungwa tamuenrora paprogram maybe 6 months down the line program suppose yanga ifanira kuita kana 2 years isusu tatichimuenrola tichitarisa sentence yake kuti tinenge tiinaye kwenguva yakareba zvakadai. Saka tinoitofunga kuti paanozopedza achibudawo jeri rake anenge akwanisa kucomplete this program. Then pomba pauya amnesty amnesty inouya munhu ari pakati peprogram obuda asati aibva but all the same hatigone kumumisa nokuti kana president vaabandona munhu vaita pardon munhu zvakatonaka zvine zvakatinakirawo on the other side but on the side rehabilitation zvine maimplications azvo because vanhu vai vari kubuda vasati vaita vapedza maprograms aya saka vanenge vasati vanyatsoibva sekutarisira kwatiri kuita isusu kuti munhu uyu by this time munhu aaraiti akugona kuzvimiririra. Tichipendera zvamungade kubatsirwa nazvo sejeri nematambudziko amusangana nawo zvamungade mubatsirwa nazvo takatarisana nesite rehabilitation chii chamungade sejeri? Ndinofunga kuti chatinganyanya kuda kubatsirwa nacho ma-resources anosanganisira zveequipment zvandandinotaura kuti isusu tikava ne-workshop iri fully equipped zvinotibatsira kuti vasungwa vedu zveshuwa we are guaranteed kuti tiri kupa munhu chinhu chekuti ruzivo rwokuti akabuda panze anogona kana kutonopinda basa pakambani kana kunotanga kambani yake iye
saka izvozvi tiri kuita hedu tiri kuzviita but hazvisati hazvizonyatsobude as expected because zvikwanisiro zvacho ndo zvinenge zvisingakwani. Saka rubatsiro rwo runosanganisira equipment, runosanganisirawo even mabhuku sichaiwo kune maacademic inmates edu vari kupesuwa maacademic studies zvinotibatsira nemariwo dzekuti vazokwanisawo kunge vachinyora. Mazuva ano maexams edu amwe ane maprojects, zvimwe zvine zvichida kana lab chaizvo zvesainzi but isusu tinenge tisina. Saka tikawanawo zvikwanisiro zvakaita seizvozvo zvokuti vazungu vedu vave exposed to the reality of the world whilst vari munomu, zvinotibatsira kuti tigadzire munhu wokuti tikamuti tichienda musociety tinogutsikanawo nesu kuti tagadzira munhu kwai ari fiti kugara nevamwe zvakanaka. Ndifunga sasawira wehama dzandaswera nadzo vane chichemo chekuti dai tawanirwawo project yakamiririra vanhu vakubuda. Let's pane hama dzedu 15 kana 10 vakuda kubuda vakawanirwa project yakangomirira vanhu vavo kuti kana vakubuda ponzaiwa iko zvino vakubuda ndinhingi tikamuwanirawo kamari kuti akwanise kubudawo nako unotanga zvamakamudzidzisa zvezvo zvichida zvinogona kuendesa upenyu hwavo mberi. Vamwe vangu vachichema chemo chaivo tikaona macertificates chaiwo zvichida zvinogona kutiitira zvakanaka. Tikasvika pakambani zvichida tisati agona kuzvimirira tega tikasvika tikati aiwa inini ndakaita izvi neizvi ndakadzidza kwakati zvichida zvinogona kuti chinjira upenyu zvakare. Ichokwadi ndofunga sezvandambotaura kuti isusu ndo chido chedu kuti vatadzidzisa like watadzidzisa kuvaka ngave nechitupa chekuratidza kuti anogona kuvaka. Saka izvozvo zvinhu zvitori muprocess zvatakatotanga kuti titi vari kubhekari abudewo nechitupa chekuratidza kuti munhu anga ari kubhekari. Asi challenge imwe inozoitika ndeyekuti maybe nekuti tichishandawo nemamwe mastakeholders isu hatigoni kuvapa certificate rakanzi ZPCS because we are not accredited kuti we are not qualified kuti timupe that certificate. Tinotoshanda nema-registered higher institutions vanokwanisa kuti certificate rake tikamupa rinova recognized. Saka izvozvo ndo zvatiri kuita work towards neme-institution yandambotaura yeKadoma vocational training. Zvinogona kutora time hazvo munongoziva maprocesses asi zvinhu zvitori mupipeline izvozvo tiri kutozvigadzirisa. Thank you.
kana mutitiona tambire kumuri yeZimbabwe tinokumbira mumwe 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 mukana.